Imbwa vegetarian injika chibage. Sama apito banda unge mandire samari. Kunanga nafunga tuniko jira wale manga wabisa pa WhatsApp. Noziyo. Azi kujigirwa munda se azi kujigirwa munda se waka azi kujigirwa chi fane chimwe chitsumo chine chansansuka na poma tayo se. Ya, Jesus. Kujigirwa munda se wakarima nyama ndo zviri kuitika. Chazi chibage ichi chakatangirwa nemuchenje. Pachazi mbudzi. Izvezvi imbwa futi. Mahora baba. Makwikwi. Saka brava rondonakirwa ipapo. Arondakirwa chazi. Maybe inzara. Ufana kumbikira. Iyo akadya nyama nezuro nemadyiro yakaita nyama nezuro. Imwe yacho yakasara dautoyipa manje so. Amen, pangitsvaga fiber. Ndichibage aiwa. Ndinyaza kuti wa serious. Yatopedza chibage chese. Inopedza. Itopedza nenge chitoda chimwe ipapo. Itopedza nenge chitoda chimwe. Makwikwi.